makadi muri yeZimbabwe. Nhasi mashoko azotaurwa naNelson Chamisa azosiya vanhu veZANU-PF vakabata musoro. Mashoko azotaurwa naChamisa azosiya vanhu veZANU-PF vakapererwa pakaipa mhuri yeZimbabwe. Zvoti mashoko azotaura azonyatsovavhurira hombe, anozokuzovadunurira manje pakaipa mhuri yeZimbabwe. Zvoti vanhu veZANU-PF vasara vachiti but aya mashoko ataurwa bho here, hanyango vachizviziva vomoyo kuti zvari kuita zvisiri asi nhasi azovaudza chokwadi. Haiwa mhuri yeZimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS, pano patinokupai maupdates enhau dziri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka nari first time yako kuona mavhidhiyo edu echannel ino, ndokurudzira kuti ubve wasubscribe pachannel ino pachete nekulike. Kana wakagara wakasubscribe, ndokurudzira kuti ubve watena on the bell icon pachete nekulike vhidhiyo rinori, kuti urambe uchiona maupdates edu atinokupai pano paZim News Live YTS, nekuti kuita zvese zvimahara. Saka ndokurudzira kuti muite zvokuti rambe muchiwana nhau dzemandorokwati, murambe muchiwana nhau dzedu dzinobva pano paZim News Live YTS. Haiwa mhuri yeZimbabwe, mashoko azotaurwa naChamisa muzora nhasi azosiya vanhu veZANU-PF vakapererwa, nokuti vanyatsokudzwa chokwadi chiri pamoyo. Saka auya patwitter handle yake akanyora achiti, "Any today is meaningless unless and until it is driven by unity values and unity politics, and guided by a unit of direction, singleness of national purpose, and a preponderance of patriotic duty and consciousness by all Zimbabweans, especially those occupying public national offices. As of today, Zimbabwe is deeply divided and profusely bleeding on account of divisive, toxic, partisan, and unpatriotic politics sponsored and perpetuated by a parasitic political elite. Zimbabwe is captured by those who purpose to thrive in a weak, failing, and unstable Zimbabwe. The state is personalized, the politics bastardized, the alternative is demonized, and the law is weaponized against perceived political opponents. Our otherwise beautiful country is now essentially a banana republic. Zimbabwe is not just at the risk of being turned into one-party state, but in one-man state. We must and will end this ugly era." Saka pakaipa mhuri yeZimbabwe, tinoona kuti mashoko makukutu chaizvo anyatsi kutaura mashoko anonyatsogodza pamoyo. Saka ndinokupai mukana uno kuti mumboona mumboti munoti kudii nawo mashoko aya anga achimadediketera nezoro ranga riripo iri. Saka pakaipa mhuri yeZimbabwe, mumbotudza kuti munofunga kuti kudii pamusoro penyaya iyi, mune muono wakamira sei. Saka ndinokurudzira kuti muende mucomment section wamati paview yenyu kuti muri kufunga kuti kudii pamusoro pepost yapostiwa napresident weCCC Mr. Nelson Chamisa. Saka kana manga musati masubscriber, ndinokurudzira kuti mubve masubscriber pachannel ino.